Uyai kandikudze zvandakaitwa naRorraine. Uyai ndikudze zvandakaitwa naRorraine. Uyai kandikudze zvandakaitwa naRorraine Guyo nezuro kani ndichipinda muHarare. Ndichangopinda muHarare. Uyai kani ndikudze zvandakaitwa naRorraine Guyo kani. Hey! Ndambozoti anoshaina kudaro naye asikana. Aiwe. Imbatomuona I thought kuti she's a humble, amazing human being. I didn't know kuti my way. Zvandakaitwa naRorraine Guyo zvakaoma nezuro. Uyai kani ndichida kunyarara asi ndatadza kunyarara. Ndakashainirwa zvasanda ndakamboitwa pasi pano. Anyway, regai ndaure nyaya muchazowanda later. Zvingandinetsa vachazoona da unovati hanamborara nesuro. Muzanezero ndakati ndichisvika muHarare soka. Sangane na manager wangu pataenda kuna Ndozi. Patakaenda kuna Ndozi paya. Ndo pataona munhu akatanga toona Lorraine Guyo ndi manager wangu. Manager wangu baona Lorraine. Ona Lorraine uyu. Ndatofara ndikati inini I love Lorraine, ndomufarira zvekuti chichichi, I love even maskets ake and all. I would like to go and greet her. Zvikanzi aiwa ausumuke wewe rega ndiende inini na manager. Saka manager vasvikaona Lorraine. Vanga vari kunyatso kudya zvavo vachisleya nerimwe baby. So muna Ndozi meme mai mwana sisilolo. Pavari kuenda vari kutaura vari ikoko. Ndaona manager vadzoka vakarembedza muromo. Vandaona manager vadzoka. I could tell ne facial expression manager asatandudza response ya Lorraine kuti hakuna umira mushe. You know, in my life I've met powerful celebrities. Vana Akon pawakaya kuno, vana Willow, anonza niwera Sony, Kofi Olomide. I've met my influential celebrities in my life. They are so humble. And this is the first socialite kundidadira in my life. Ndakatoti, nah, what's this? I was like, because ndakatoona high energy. Ndakatotuma manager ndikati ndangunomuti I just want to meet her. I just want to say hi. You know, that kind of thing. Unozati kana pane munhu wanenge chifollower waunofarira kuti you just want to go and say hi to them without any harm intended, of course. Tarisingazvoni tari kudya here. Zvikanzi, as you can see, ndo mashoko aLorraine Guyo manja kuna manager. As you can see, we are in the middle of eating. We can't stop eating to meet people. Hey! Sisi Lodza. Lorraine Guyo kanzi, as you, ndo mashoko aLorraine Guyo, inini semunhu akangotuma nakuenda hangu direct. Manager akangoya akangoti una kanzi, iwe. Ndo zvari Lorraine naiwe anoshaina kudai. Apa hatozivi kuti manager wangu ndiani. Mazati manager wangu akatonge munhu akango dai anti ndikuona kwatiri uku ndiata cat of iyo zvizvi venue yese panapa paZimbabwe ndiye ari kubhadhara. Ndiye akaita sei munhuwo anotori nani muchazoona mapictures kuti manager wangu haasi munhu ari pasi, munhu anotamba nevanhu vari apa. Anotamba navana Scott Kumba, anotamba nana Mike Chimombe. So it was my first time kuona Mike Chimombe. It was my first time kuona Nelia ndakatomuona nezuro. Ugona Nelia, she was so humble. Nelia apedza kwakundi pamaglass aya ari expensive avanga vachimwa vari ku VIP. She could not even say just because ndiri ku VIP ndasangana newe. She could not ignore me. Nelia akadungurewo muhanzvadzi yaGinembo yoya. She was so humble, down to earth. Ndakapiwa glass ndivanapiwa mashampagne mashino aya mai mwana zvikanzi imwa. Thank you so much, Nelly Akadungure. Even on a Mike Chimombe, they were so humble. Lorraine Guyo, can't you see we are in the middle of eating? We can't interact tichiri kudya. Tikati. Ndakatongoti handidi zvastori nane because the way yakataura naye was that the way you treat vamwe vanhu muupenyu. So I know kuti apa neimwe level riri nane, but the same people that you see going up are those same people that you're going to see going down as well. We in life takafanana, so pamberi paMwari aindauziye kuti umwe munhu achazotokuyambudza ndiani kana kuti asi ndingangoenda kashoreka nhasi but mangwana anenge akuda signature yangu for something.
Zvine zvokutonzi taura nemukadzi wangu uyu because ndinonzi taura nemukadzi wangu uyu ndiachakupa signature. You never know muupenyu mai mwana kuti iroro ginda gorera muri kuseka painternet ka rinofumara kunzi munotanga mataura na first lady musanda munotanga matosaindro na first lady musati maya kunoku nezvishemo zvenyu apa ngome kashi Lorraine Guyo maiwe ko kuzoti pauchaita mari ya Beyonce ke kuzoti pauchasvika kunoita mane meningirikira. I met makadzi pa airport, makadzi imimbinga yaya mai mwana. I met her pa airport mai mwana. She was so nice. Takataura kunge takazana kudhara. Akabvei haana kana kumboti munhu andimuzive kana kuti sei. We talked and we mingled because inini vanhu vandofarira vane ndichifollower. I approached them chida kutaura navo chiinteracta and even just taking photos because it's normal. Vanhu vese mafans havada kusangana navo vachiona manhengi anzi keke ende unowanza aiwa treatment ndakapiwa naLorraine Guyo noziva nhambofara ndiunye paLorraine Guyo kana kadzo akasazvinzwa wakaoma wakaoma. You are the first, like I said, I've met influential people in my life. I met Akon live. I met Sean Paul. I met Werason. I met Kofi Olomide. I met Makadzi. I met Dakasangana nima high, ma top people. Like vekutika vano haiwa $100,000 kuti vashike pa my events. They have never reduced me to what you reduced me yesterday, Lorraine Guyo. Mwana akangokura tichiona pa internet apa. Kokuzoti wave nemari yaningi unenge wakutoshipira mate kumeso ke tatotoshipigwa mate kumeso chaya naLorraine Guyo tatotonzi ibva pano kahura kambwa tatotoshipigwa mate kumeso andiunye bahana ambofara nazvo hangu. I'm not here to insult you but I'm here to taura chokwadi kuti the way vanotoita mafans ako ka it's not fair. It's just not fair. Wa munhu kuti awane ma likes kana maningi ma views edu